chukisa imba chingei nasekura ndiri kunyepera parume pavana padzimba dzandakavakadzisa ana imba yakatsvuka chingei ndakudza vana vangu ndega ndichitambudzika ndega inini warume akaenda aenda hapana anonoroora mukadzi achienda achinoroora uzonzwa unzi aparara ikoko handina murume andakagara naye ndichitsvukisa imba chimwe vana vangu wese ndavachengeta ndega inini vamwe vana hwatombozisa baba wokuti wakaita sei saka inini ndetamhiko yekunzi haufanira kubva pamba ita mukadzi wechikwambo inini vana vangu vachitambudzika inini upenyu hwangu bodo muzukuru usachema sekuru ndatambudzika makore akawandisa inini chitambudzika ndakazobva kumusha 99 ndichiuya kuno kuHarare ndobva ndagara kuHarare pandawana basa pandakushanda ndiri kubasa ikoko ndopandakasangana neimwe problem ndakatanga kuita kurota ndichitandaniswa nevanhu vaida kundiuraya asi ndakaziva wani wacho pavanhu ivavo saka ndadaro ndakabva ndatanga kurwadziwa nemusoro dhei iroro kuseni kwacho ndamuka kusvikana ndakatozosvika pakusiya basa ndakaita hafu yegore musoro uchindirwadza kusvikana one side risarwadzi ratonhora left side ndichiti ndikasunya right side ndoraindirwadza kunzwa kuti uku kwanga kune ropa uku kwanga kusisina ropa ndobva ndazobatsirwawo nevamwe madzibaba vandakasangana nawo murodhi ndobva wandibatsira dambudziko iroro ndobva radarika asi madzibaba ivo vakataura vakati pamberi apo ndaona matumirwa futi chimwe chipotswa zvoshwana ndakagara 4 years ndabva kubatsirwa namadzibaba ivavo after 4 years idzodzo ndobva ndakazorohwa gumbo wamusi wa9 May muna 2005 ndobva ndatanga kurwadziwa negumbo saka gumbo iri ndakangobayiwa nekutotadza kutofamba pandagara 6 years ndisingafambi kusvikana ndakutanga kudzidzira kufamba ndichingobatsirwawo auyawo nemushonga wekutemera auya nemunamato vanoti vanogona kubvisa zvakawanda zvandakaita kusvikana ndakutanga kudzidzira kufamba asi chekubaya ichi chakaramba chakangondibaya chemudumbu chaindirwadza chimwe chaindidya mudumbu ndakazobatsirwawo futi ndaenda kumasowe pandabatsirwa icho chobva chazonyararawo. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Kwazwai machangamire. Aiwa, tinosimba isu sekuru, hatizita riseko matare. Matare ndo atiri kudai kutekaidza. Ameno kurisewo kunobviwa. Aisu kwatabva kuri nyore asi takuvigirayo muzukuru wamakaona uyu akaridza mere pachivhitivhiti chedu ichi. Kuti mumboona kuti mungamubatsirawo sei, ane nhunha dzake nemadzidzo ari kusangana nawo muupenyu. Kwazwa yako muzukuru wangu? Kurisewo kunobviwa. Matare kana tikudumba. Vetikweni kumatumba, kumatare ndo kuno kwa mawe. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Aiwa kumatumba kuri nani kudaro. Ende. Umtowa kuti kumakuno. Madzudzo. Sandimanake. Aiwa, zvakaoma. Ende. Chokwadi. Tine rimwe randingada kukurukura newe muzukuru. Tinotenda. Noti kana wagara padare vakuru vanopashira timbudzi kuzvarira pavanhu
yoitira kuti itandirwe mbwa. Upenyu hwako muzukuru wangu asi manake, asi maipe. Zvari maipe ungashayiwa kuti zviri kubvepi, zvekare zviri kuindepi. Asi randinoona paupenyu hwako, wakaramba kujoina varoi. Saka iwo pauramba kujoina varoi, wakanzi uchivawo mushereketwi unoshereketerwa navaroi. Dai izvezvi kutaura kudai dai utori muroi. Saka ino zvawakaramba kubatana dare revaroi, wavachi wakuryiwa navaroi. Saka chavakapika paupenyu hwako vakangoti vanoda kuona uchidzivaira. Havadi kukuuraya bodo, asi vanoda kukuona uchirwadziwa. Bvuri iri woribvunza ngei rabvepi? Mumusha here wandazvarwa? Mumusha here wandakaroorwa? Asi ndokuriringiswa ndokona kuti bvuri iri riri kupetera mumusha wawabarwa. Mumusha wawabarwa mune ushereketwa hurimo. Una maringe nokuti firo yeuyu ndo firo yeuyu zvinogona kungosiyana, asi firo dzichingori dzimwe chete. Saka dare iri raidudzika kuti rakaita minimiro kuita kuti vazoti idambudziko rekwawakaroorwa, asi harisi dambudziko rekwawakaroorwa, idambudziko remusha mawabarwa. Asi paropa rako pane mhepo yavatete. Mhepo yavatete vanoita sokuti vanoda kutakudza, vachiti ava havasi vapenyu. Munhu akatoparara. Zvino zvaakaparara zvinoti wakazotekaira ukatekaira ungagona kuzonzwa nevamwe vakuzokushopera vachiti pauri pane mudzimu uripo. Asi sandi kuti mudzimu uripo. Hongu vakuru vanopashina inoti mudzimu wakupa chironda waita nhunzi dzikudye, asi iri ishavire uroi riri kutekaira kuropa rako. Saka shavi iroro riri kutorwadza nokutodzimba pauri. Asi chidudza kune mweya wezitete wamutsirwa kwauri, kuti hinde zvawamutsirwa kwauri iwewo unogona kuzonzi nesu tinobatsira. Ritekaidzi uchipembedza mashavi ari pauri, kana kuti vagamuchire usingazi kuti uri kutogamuchira vanokurwarisa mangwana. Usingazi kuti uchikugamuchira vaya vanozonzi unzi wakashata mangwana. Uri kupembedza mashavi aya ehuroi, nokuti chiri kurwadza sandi kuti mudzimu, asi chiri kurwadza mudzimu una maringe nehuroi. Zvirova kuti ishavi rakaipa rokurwadza. Saka vanoona vamwe wangati une mudzimu, asi sandi kwete kuti mudzimu, asi ishavi rehuroi. Ndori kutenderera paropa rani? Paropa rako. Ndiri ipapo shavi rimwe iroro ndori nditazokuti rinomira, ritazokuti rinopota richiuya pauri, zvoti wakada kuchasa nguva zhinji uitori pane vamwe, ende zvomwana zvoda kubata pane vamwe, unogona kunzwa kuti handisirini. Warinzwisawo? Kunzwa kuti hongu ndiri pane vanhu, asi ini hangu ndiri pane vamwe, handisiri chi? Handisirini. Unge unoda kutaika pfungwa, unge unonzwa kuti pane vanhu handina kufanira kunge ndiri pane vanhu ava. Zvareva kuti pane mhepo iri kupwakasha ndienda kuti ibviswe kana kuti ikuturwe paropa rako. Zvomanya, zvopota zvazvobata muno muchiuno. Asi kubata kwazvo muchiuno kuda kutasa zvinobata zvina maringe nokuti zvinonyerekedza, kana kunzwa sasa kuti uri kunyerekedzwa. Wapanzwisawo? Zvotanga kuti zvakutokurwarisa.
chokwadi nokuti pandaichingoti makumbo ari kundirwadza. Zvichibva mupi? Zvichibva uku zvokwidza zvosvika umu zvobva umu zvodai zvakupoterera nyama yako yese. Saka danuko iroro kana dare iroro rine chivanda chiri kutenderera munyama yako kana kuti muropa rako. Ungamhemaira ugozoenda apo ugoenda apo asi pauri pane mhepo yakaturikwa sechipotswa chiya chokunzi unzi uri muroyi. Chita zoti chichi chipotswa chine maringe nekuti chikuperetere zita rako chakaipa. Saka chakaipa icho ndochida chibviswa kana kukuturwa panyama yako. Ungagara ugodi endi dambudziko rikuitika pauri rokuti unogona kusanganidzana navanobatsira kuti kubetsera nhasi zvogona kutombotonhora. Totora nguva totora mazuva zvodzoka. Togara tinda pana mwana batsira zvopera. Handisi kuti vanobatsira vasi kugona zvinotopera asi zvapera togara mazuva zvotanga futi. Asi pauri pane chivanda chiripo chinoita sokuti wakambonzwa kuti varoyi vanokwira rusero. Wakamborunzwa nditi korune ruri kubata pauri uchitotakurwa nguva yemauro uchinda wozongoerekana mwadzoka mumba. Saka kuzorudzwa mhepo iyoyo unge wabviswa zvinhu izvozvo. Nekutendera sekutaura kwenyu nekuti zvochokwadi chinhu ichi ndatambudzika. Kana riri dare racho rokuti ndakaramba nauyeyo chiberekeswa ivi aiwa handizvivange nekuti zvochokwadi ndozvando mafambiro azviri kuita iyani. Ichi chakabaya chakangondibaya ikuti charamba kusunungura. Charamba kusunungura. Ini ndakangobayiwa chete. Ndingafambe ndingagare ndingarare. Ndini ndizomafambiro andiita ndinotoziva kuti ndise zvakadai. Step yandiri kunonga iyi istep inoenderana nechinhu changu. Ichokwadi. Ndakatadza ndakapfurikidza step iyi ndinotodonha. Saka wakada kusasa kuti step iyoyo kana kuti unhu ihwohwo upenyu hwako uri kukondororwa. Unoita kuti pane antori neremote yokuti haufaniri kupfurikidza kufara kubva kwako apa. Ndo mararamiro angu iwayo. Ichokwadi asekuru. Saka ndamhemaira ndatenderera ndashayiwa kana anondibatsira nekuti kana kuhama chaiko chaiko ropa rangu rinovava. Ropa rangu rinovava. Iwe chandozwa chinokurwadza chiposwa chiri paropa rako. Ichokwadi. 20 years dzakwana manje ndinacho. Saka unotoshaya zoti saka inini ndakatadzeiko ini chandakatadza. Mhosva yacho yandakatadza isingaripo ndecho ndeipi yandinotadza kuti munhu anouya achinditayo wakandikanganisira zvakati ndaida kuti ndiripe nekadhishaka ndomuripa akandizvopera. Ko saka inini yangu mhosva yacho yandakapara ndeyei yandisingatauriwa nomunhu ichiripa iko ndizvo kumasoro chaiko chaiko mhepo yakubata kutaura kuti kana uida kutotiziva enda unotitarisa pagirazi ndotototiziva titaure nemazita zvamatsanangura kuti wakaramba mhosva yaunaendei kuti wakaramba. Ndakaramba chiko zvadzonozviziva handina chandiri kuziva. Wakaramba kuroya. Handi muri kuzviona havasi kutaura waakuti ndokutotenda Mwari nekuti zvaakubuda pachena kumashure kwese zvanga zvisingatauri ene zvaakutaura macho wakaramba ndomhosva yaunayo. Ko chidudzeka ndikuripei? Kuripa kwako ngo wabvuma kuvajoina. Aiwa ndotenda Mwari nemudzimi yangu. Asekuru. Ndotenda Mwari nemudzimi yangu wakandirumura mabasa akaita sene akashata. Ndinozvitenda pasina kudenga. Ndiani anoda muroyi mufemini? Hakuna bodo. Hakuna. Saka wada kutarisa kuti dare guru ripo muzukuru. Tenda mudzimu yako. Ichokwadi. Tenda Mwari wako. Ichokwadi. Dai zvisirizvo. Dai wewe uri muroyi chaiwo. Ichokwadi. Saka kuti ubvume kuroya vanorwadzisa iwe. Kuti uzoti aiwa ndauya ndakuchiroya nemi. Saka pari zvino wakagadzikwa rusero rwakutokura kudai. Ende ndakakutarira hongu unoenda kumatare hongu unoenda kumasowe
kwaunowandira kumasowe. Ndichokwadi. Asi vekumasowe vatadza sei kubvisa rusero rwakaiswa pauri? Handisiwe zvako. Nokuti rwakutokura. Warinzwa? Rwakuita sei? Rwakura. Rwakutokura nhati rwakura. Rwakutotakaita sei? Kukura. Kwakuita kwagwe mudzi. Kurwa kuti iwe uchazimana mangwana wakuzonzi uri muroyi. Hanati uri muroyi. Ndikupanzwa. Asi ndazina mangwana. Ndaona wazonzi uri chii? Ndinokutendeni kutaura. Izvozvi poshi kunyanga kusanganisa nemurume kurara nemurume. Mweya wako kana pfungwa dzako dziri kure nechinhu ichocho. Aiwa ndomboda. Ndinoda papfungwa. Ongu. Asi kana akawepo zvinongopera hapana anoti mwachada kana topfutseke kana chi. Anongoenda akanyarara. Anongoenda akanyarara zvitopera zvakadaro. Iwo toti hai zvina 90. Ndodare riripo. Neiko kurara uchimuka uchirara nevarume wasingaoni. Ko vacho vanozogara here veve vaunoona? Avagarika. Pane avava. Avagari. Unongoti agondwa. Nekuti kumashiroko zvaitouya every day asekuru. Kubva imba yangu ndakarohwa ndiri mwana mudiki. Ndine 16 years. Mwana wechitu ndakamita ndine 18 years. Ndiri mwana mudiki. Akazongouyawo mwana wechitu iyeyo. Ndaingoti ndo zvinoitwa mumba nekuti ndanga ndiri mwana mudiki. Asi nhau ishi ndo payakatangira. Saka uri kuwirirana nerekuti dare rakaturikwa pauri ndire uroyi. Ndiri kuzvitenda asekuru. Nekuti apa handiti matsanangura kuti ndakaramba. Pacho pandakanga ndichibvuma ini ndaingoti imba ndo zvazviri. Uye varume vanozoya usiku everyday type nemuzera. Zvakandidya asekuru handiri kunyepera. Ndikaenda kumasowe ndikanzi shandisa munamato uchazviona. Ndo pandakatanga kuchi auya wese ndakuuraya. Zvikanzi ngatimuuraye, ndakaroti achidzi ngatimuuraye, ari kutotadzisa. Aramba. Zvamatsanangura asekuru. Aramba. Zvatiri kuda. Saka bheta timuuraye. Kusvikana Mwari nemudzimu wakaramba wachitesene vachirwisa. Vachirwisa sekutsanangura kwenyu asekuru handisi kuzvishora. Ndo nhau iripo. Nhasi uno zvokucharariwa zvezvazvisha zvakuti auya wakungorota uchingoti ndaitwa gondo. Hauchaona munhu. Ndaitwa gondo. Murume akauya hapana. 2 days aenda. 2 days ndakaita dzimba dzangu 4 dzakaparara. Ndaingoti apa mwe kutanga, yechipiri ndichagara, yechitatu ndichagara. Handina kana musha wandakabisa sekuru. Basa racho romaoko racho kuti ndichizviitirawo zvondiriitira. Hapana. Zvese zvakasunga. Patambo yamataura iyo ndo mararamiro andiri kuita. Ndakatadzei kwenyini kuramba kuitwa mukadzi wechikwambo. Wakaramba. Dare guru ndiro kuti wakaita sei? Ndakaramba. Wakaramba. Kuinga wane wana wawo wani wacho. Kana wari baba wangu waraiti wakafa wakazvisiya vakatondisira kamadzudzu. Ndakatadze ini chandakatadza. Hauna kutadza. Asi wakaramba. Ndo mhosva. Saka pazvese pavanga vakubatira pawakanga uri. Vakakubvisa pawanga uri paimba. Nandi. Vangokubvisa paimba. Ndo pavakatanga kuti zvinzi kwawakaita sei? Kumurume wako. Saka pokukubata napo vanapo zvekumurume wani wako. Handina kugara imba yakatsvuka chinyanya seku. Handina kugara imba yakatsvuka chinyanya. Imba yekutanga yakaita sei? Murume akangosviba mwoyo kabva agara inini andiri kokumusha. Akandisiya ndine nhumbi yemwana wechitu ine 2 months. Kusvikana imba yakabva yangoparara. Pandadzokera pamba. Handina kutsvukisa imba chinyanya sekuru. Handiri kunyepera parume pavana padzimba dzandakawakadzisa. Handina imba yakatsvuka chinyanya. Ndakudza vana vangu ndega ndichitambudzika ndega inini. Warume akaenda aenda hapana anonoroora mukadzi achienda achinorora uzonzwa unzi aparara ikoko. Handina murume andakagara naye ndichitsvukisa imba chimwe vana vangu vose ndavachengeta ndega inini. Vamwe vana hwatombozisa baba wavo kuti wakaita sei. Saka inini ndetamhika kunzi aufanira kubva pamba ita mukadzi wechikwambo inini. Vana vangu vachitambudzika inini upenyu hwangu. Bodo muzukuru usachema. Sekuru ndatambudzika makore akawandisa inini chitambudzika. Anti wauya kumatare. Wauya kuzosunungurwa. Wauya kuzoshandwa. Ngoya ndatambudzika yakareba inini. Kana ndikashanda ndinenge tufamba pano nepapo.
windo apa zvinhu zvanga hazvina kwazvinoenda inini. Saka ndinozvitadza kuzoti dambudziko rangu inini ndakanyanya kutadziko inini. Ndingati wakatadza here mwanangu, asi wakaramba kurarwa nezvikwambo, wakaramba kuitawo muroyi. Ndopawachigadzikwa mhepo paropa rako. Saka mhepo yawakagadzikwa paropa rako ndo yaakuchishanda. Uri kurinzwa? Saka kushanda kwarakuita rakuchikupoteredza panzvimbo chii imwe chete yokuti changosudzoka kuti kwatiri wogodama, wobvuma zvekare kuti ndiri muroyi, wobvuma zvekare kuti aiwa ngatibatire mabasa api. Ngawandiuraye zvawo kana uda kundiuraya ndaramba. Handina utsinye nemunhu. Uchagoramba sei nditanamuto pane mhepo yakatirikwa pauri. Mhepo yakatirikwa pauri ndo yandatsanangura ndichiti ndaona pane dudza rusero rwakutanga kutokura pauri. Zvinoti patova nemuzi wapanzwisawo wakutanga kuti step uchinda kupi kumberi. Saka kuti urambe ucharamba unge pabviswa mhepo ipi. Kana isina kubviswa zva kuti muti uri kukura. Nandi saka unoda kushandwa muzukuru, ndoraramo yako kuti isununguke. Saka zvazviri kuita ndizvokuti have ukama hwako vanhaya kuti havachatokudi, vatokusasamura. Saka paukati pokusasamura inhau yokuti handichadzokera kwauri uchinonyengerera. Anonyengerera achine chokukumbira, ane chokuchati chandichadere. Unenge wakungoti zvese zvese zviri right. Saka zvakuti paukusungira kwavakaita zvekare upenyu hwako uri munhu akasungwa ari mutrongo. Uri munhu wekuti hauna chaunofanira kuita. Saka upenyu hwako hwakasungwa. Saka pauchadzokera kwauri uchinokotama vanobva kuti taita sei? Tambata. Saka ukada kurireva, ukada kuritarisa ndirokuti vakutongokuita iwe chisekeso. Iwe ndiwo wabvebverawo. Iwe ndiwo wachokutambisa chawo. Saka kuti usunungurwe muzukuru hunge tagona kupidigura zvavakaita paupenyu hwako, sununguro yako inowanikwa. Unere kuchema kana kundibvunza? Ndiri kutochemawo icho chidumwe icho chaseko nekupidigura ikoko kuti dai zvadzokera kuwaridzi inini upenyu hwangu humboshandukawo, nzira yangu iringane nekudiwa kwandakaita naMwari nemudzimu yangu nekurambana nemweya yakaipa. Ndinotenda. Rutiri ruri kurwadza nderwupi? Iri rerudyi. Ruri kuita sei? Iri saidi rangu rinokombadza rese. Saka chakandirowa gundura. Saka icho ndo chinopota chindibaya chipinda mukati chinoshaya saidi iri. Saka chinombochinja chikabvawo kuchishurewo chikabvawo kuchichenda. Ndomararamira nenzvimbo. Chakatokubata here izvezvi? Papa tinogona kuti chine chisinganzwikire stereki asi ndozvozvinzwa pato wapai kuti apa ndio parinda seni pari kundibaya. Ehe. Ine utsotsi wachinoita kuti kana ndikagona kuenda pandinobatsirwa chonyarara. Hey! Wandibvuma kuti ndichishande. Ndigezere mvura iyi parutivi rwacho ruri kurwadza. Pachinotambira nzvimbo nedivi rarinotambira icho ndakatumwa kuzoya kuzochitumbura, ndoda kuchibvisa. Aiwa, gezai baba. Sachema kumwana.
Usachema mwanangu. Waya ne dress rakadaro nandi. I dress. Sekuru ashandi pakadaro. Unotsvaga imwe hembe inenge skate yokuti ndiwane kushanda. Kuisa upfu. Gara zvako. Kuitira apa kudai? Pana. Bata pari kurwadza chai pandatsofamba chunhu chaunonzwa kuti chafamba. Woshingana kuti kubviswa kunorwadza. Kubviswa kunoba sei? Hakuna wandakambonzwa achiti achibviswa pana achiti zviri nyore. Izvo ndo zvandozwa zvinoita sei? Bata kosora katatu. Ita zvako. Hey! Hey! Chachikunetsa icho. Ndo chakagara kwemakore namakore chichizhuzha paropa rako nandi. Bata futhi. Oh, ndikwisira mushonga wangu uyu. Unazwa baba chita? Warupisa kuiza chaizvo, kuiza chose, kuiza chose. Anoita sei izvozvo? Ha? Arikupisa chaizvo? Kwizisa. Chera mvura mochikwiza wega. Ndakuti rusero wanga ruri munyama yako rwakutanga kuita sei? Ha? Ndo urwo chiucho. Kachisero ka. Ndo mhepo yeuroi yanga yakandwa panyama yako muzukuru. Ndo mhepo yanga yakandwa ichireva kuti mizezemo yaunoti uroi panyama yako. Nandi?
Ndinovimba kuti wasunungurwa. Hongu ranga rina madzudzu, hongu ranga rina maipi, hongu wanga une chambwa, hongu wanga une munyama, hongu wanga uchishorwa, wanga wasingabati rinobatika. Asi kubva izvezvi rakutambanuka. Marwadzo amira. Varume vane usiku wokungorarwa negondwa hauchazvioni. Tatenda muzukuru wangu. Vari kumhepo vakusunungure, vari kumhepo vakuitira zvakanaka. Iwonera nzou. Ndiwe nzou. Ende. Rega nimbomira rakadaro, chazokutekaidzira kumberi kunoenda. Ndaona nyama dzako dzasimba. Tatenda muzukuru wangu. Hapana zvimwe here zvamungada kubvunza kuna sekuru zvamunofunga kuti pamwe vasiyirira? Kana pane pandaposha kana kukusiyirira wakasununguka? Pamatare ese tsanangudzisa hapana pamapota sekuru. Ndo mararamiro angu iwayo. Chanda kutokumbira kuti sekutaura kwenyu zvinhu zvangu zviendeke. Wana wangu wasaitawo sewakaberekwa nechikwama achiteerana nemibvunzo dzidzi. Nekuti kune kuchema kwaanenge achitiwo ndine mwana wangu musikana. Zvaakuita kunge zvandiri kuita inini, zvandaita ininiwo panyama yangu ndo zvaari kusangana nazvo. Saka ndiko kumwe kuchema kwandingi nako kuti dai magona kundibatsira kuti zvese izvozvo zvipere, chidzimo chakaipa chipere, chakanaka chioneke, nekuti Mwari hawana kutisikira kutambudzika. Midzimu yakauya kunotibatsira. Ndozivai kuti midzimu naMwari inofamba mune matariro mamwe chete. Saka ndiri kutendai sekuru panhau dzese dzangu hapana chandatapudza kana kuidzira. Mararamiro angu andiri kuita iwayo. Basa rangu roendekawo, mushando wemaoko yovhurika. Zvovhurikawo. Ndizozivawo kuti ndiri kubva kupi ndiri kuenda. Unoenda kupi? Gudhu. Zvareta muzukuru. Handandaritekayidza sezvizvi. Muri vazukuru vepadare. Munobatsirwa namatare. Munonunurwa. Munosunungurwa. Saka kuchema kwako ndiri kudavira ndichikutambira. Rega ndikutekaidzirei. Ndichakupai zvandichakupai zvinamaringe neruchengedzo wokumwere. Neruchengedzo wokwauri. Kureva kuti chaunoita hazvirevi kuti iwe wakatodya maonde kana kuti wakadya maorenji wadzira wakabata kwauri, unganobata kumwana? Hazvirevi kuti urwere huri pauri wona hwakubata kumwana. Zvava dambudziko riri pauri ndo riri kumwana. Ndokutsanangura kwake kuti ndakasanganawo nemushamwari zvinongoperawo zvakadaro. Ndakatadzeko naye mama dando rangu randiri kusangana naro. Ndikati inini ndo zvandaitawo, handina murume anondirowa kana kupfutseki, handina. Kana kuti andishusha kuti ndagara nomurume anondishusha, ndinganyepere Mwari, handina. Asi zvinongopera. Ndongosara newana wangu, ndakutambudzika newana wangu. Zvatopera zvakadaro. Saka ndodare rakusangana naro mwana. Nemwana zvekare. Awa benguwa mwedzi watatu medu. Mumwe anobudirwawo. Hapana chiripo, uyu haana kana imba, ndizvozvo mararamiro atongoita ndiwa yamwe chete. Zvino inini kuti tibatanidzane kudai panetsa. Nekuti vanoti mari vanenge vasina. Pese kumashure kuni ndikaipisa mari, ngatifambei, ngatiti zvakati. Saka vangochema wachitiwo zvamunenge manzwa munonge muchitiudzawo, handika wasara. Saka ndinenge ndakaita kunge inini ndane kubata kwowamwe kuti ava vane zvakaipa asi zvinenge zvisirizvo. Ndinenge ndichifambira dare ndiri semhuri kuti chandawana ngatiti zvakati, chandawana ngatiti zvakati. Ndokuchema kwatinako asekuru. Harina maipe, iro ndinokurongedzera, ndichakugadzira, ndichakupa makwenzi ndichakupa. Ekuti kuti unoshandisa iwe navapwere vako. Vari kumhepo vatite zvakanaka. Ndotenda muzukuru. Hakusina kuchema nhandi. Aiwa ndichisina. Ndakutumbura. Ndinokutumbura. Raunoda ndinokuitira. Ndinotenda. Saka chachidzwaira chachiri munyama, icho ndachikwatanura. Andeira rena sekuru. Kumuka pamwe ndatora mapiri. Miri wangu uno wese ipiri dzirega. Kupatika, kutadza kurara,
kumaoko angu aya nhasi maoko aya zvese zvanga achibata banda rimwe ita achisi chipotswa chidoko kacho chinogara munyama yemunhu icho. Ndatenda hangu wazukuru. Ndinokutendai miitirwe zvakanaka. Tinokutendai sekuru nekubatsira kwamaita muzukuru wenyu Zvakanaka. Akaridza mberi kuSly Media TV mukatiwo aiwa muzukuru ingauye kuno ndimbomuitira dare rake. Nhasi zvaubuda pachena akashinga chaizvo chaizvo kuti ndidambudziko rangu randibata bhinda zvikambobudawo pajekerere. Ndofunga vana sekuru variko zvisinewo makamuonawo mukati awe mubatsire kuno. Ndotenda. Aiwa tinotenda. Ndakada kuti ndimusunungure uyu. Tinotenda sekuru. Saka asunungurwa. Tinotenda. Ndatenda wazukuru. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.